Tunonamata kuna Mwari. Munamato wedu wekutanga todoti tingotenda Mwari. Thanksgiving todoti tingotenda Mwari nezuva ranhasi. Tinoda kutenda Mwari nekutichengeta kwawakaita vhiki rino rese. Tinoda kutenda Mwari zvakare nekutungamira kwawakaita vana baba kuenda nekudzoka kukempi. So ngatingoendai pamberi paMwari tichitenda Mwari munamato wedu wekutanga. Father, in the mighty name of Jesus, toda kutendai Mwari nezuva ranhasi. Toda kutendai Mwari nenyasha dzenyu Mwari. Itsva Mwari dzamunoburutsa mukati muupenyu hwangu nemukati muupenyu hwevana wenyu vari muno. Toda kutendai Mwari neutano hwamunotipa zuva nezuva. Toda kutendai Mwari nekutendera kwamunoita Mwari kuhondo dzatinoona nehondo dzatisingaoni. Toda kutendai Mwari nechipo cheupenyu. Toda kutendai Mwari nezvakanaka zvese Mwari zvamuri kuburutsa mukati muupenyu hwedu. Toda kutendai Mwari nyangwe nevana vedu vari muno Mwari. Toda kutendai Mwari nana baba nana amai vari muno mangwanani ano. Toda kutendai Mwari nekutitungamira kwamakaita Mwari kuenda Mwari nekudzoka kubva kuprayer camp Mwari sana baba. Toda kutendai Mwari for a spirit filled prayer camp Mwari yatakawanayo Mwari. Toda kutendai Mwari nekutungamira Mwari urongwa hwese Mwari. Toda kutendai Mwari nekutaura kwamakaita Mwari kwatiri Mwari sana baba patanga tiri kuprayer camp. Toda kutendai Mwari nekuchengetedza Mwari kwamakaita vana vedu nemadzimai edu akasara kudzimba. Toda kutendai Mwari nezvese zvakanaka zvamuri kuita mukati muupenyu hwedu zuva nezuva. Toda kutendai Mwari nezvakanaka Mwari zvamuchatitira makore anoteera nemazuva anotevera nezita neropa raJesu. In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Tikaverenga ku one of our theme scriptures, it's Matthew 21 verse 22. Inoti, if you believe, whatever you ask in prayer, you will receive or you shall receive. Ndoda kuti tiende pamberi paMwari tichinamatira vana vedu. Vana vedu vanhu vakakosha panguva ino yeintercession. Vamwe vacho havasati vakwanisa kuzvinyengeterera. Saka isusu sekereke sana baba naana amai, my brothers and my sisters, tine responsibility yekuwanyengeterera. Tikaverenga shoko raMwari kuna Luke chapter 2 verse 52. Inoti Jesus grew in wisdom and in stature and gained favor from both God and men. Ndoti tingonamatira vana vedu mangwanani ano kuti Mwari waitire vana vedu vanopinda pano zvakanaka. Kuzvikoro kwavari kuenda ngavakure in wisdom. Ngavakure muutano. Stature iri kutaura about well-being yemunhu. Utano wave neutano, good health. Wasatadza kuenda kuchikoro nekuti wari kurwara. Utano uri kuuya futi pamental health. Wasakura wakazungaira. Vana vedu vakure one a sound mind. Tunamata zvakare kuti Mwari wavachengetedze protection kuchikoro kwavari kuenda. Most of the time vana vedu vanonga vari kwatisiri. Vamwe vacho vachiri vadiki zvekuti they can even vanokwanisa kungotora chinhu chinokwanisa kuvakuwadza. Havasati vakunzwisisa certain things. But tiri tingoenda pamberi paMwari titi Mwari chengetedzai vana vedu, protection yedenga ngaiburukire pamusoro poupenyu hwavo, especially kwatinenge tisiri sevabereki vavo. Ndoti tinamatire zvakare kuti vana vedu pavari kukura musociety ngavawane favor kubva kumateachers, ngavawane favor kubva kuvavakidzani vedu vakatikomberedza, ngavawane favor kubva kuna Mwari. So ngatingoendai pamberi paMwari tichingokumikidza vana vedu mangwanani ano. Mwari, tiri kudzoka pasi pechigaro chenyasha dzenyu mangwanani Mwari nevana vamakatipa Mwari. Mwari wana zvipo zvinobva kwamuri Mwari. Tiri kunamata mangwanani ano Mwari tichitirangarira vana vedu Mwari. Wawanirewo nyasha Mwari wamasimba ose kunyange pavari kukura Mwari. Wakure Mwari muwisdom Mwari, wakure muuchenjeri Mwari, kunyange kuchikoro kwavari kuenda Mwari wamasimba ose. Mwari wagonesei murimi Mwari wamasimba ose. Tinotaura njere newisdom inobva kwamuri ngaiburukire pamusoro poupenyu hwavo Mwari, kunyange kuchikoro kwavari kuenda Mwari wamasimba ose. Mwari, nyasha dzekupasiswa nemi kuzvikoro Mwari, nyasha dzekugoneswa nemi kuzvikoro Mwari,
tinonamata mangwanani ano nezita neropa raJesu. Rangarirai wana wedu, rangarirai wana wedu Mwari, rangarirai wana wedu vari kupuraimari Mwari, vagonesei murimi Mwari wamasimba ose. Rangarirai wana wedu Mwari vari kumayunivhesitizi, Mwari vari kumacolleges, Mwari wavarangarirei murimi Mwari wamasimba ose. Wisdom neuchenjeri ngazviburukire pamusoro poupenyu hwavo nezita neropa raJesu. Nekuda kwokuti vanopinda pano Mwari wamasimba ose, ngavawane wisdom Mwari, wasiyanisei Mwari nevasingatendi nezita neropa raJesu. Mwari ndinonamatira Mwari utano pamusoro pevana vedu Mwari. Mwari ngavachengetedzwe nemi Mwari wamasimba ose. Tinotaura Mwari good health pamusoro poupenyu hwavana vedu Mwari, kwavari kukura Mwari wamasimba ose. Wapei utano Mwari, mazuva mazhinji Mwari, upenyu urefu Mwari, long life Mwari, burukire pamusoro poupenyu hwavo nezita neropa raJesu. Rangarirai wana vedu, rangarirai wana vedu Mwari. Protection yedenga tinotaura kuvana vedu vanopinda pano Mwari, kuzvikoro kwavari kuenda Mwari wamasimba ose. Mwari wawanirewo nyasha murimi Mwari. Mwari wachengetedzei Mwari mumacorridors mavanofamba. Mwari wachengetedzei Mwari mumagrounds kwavanotamba. Wachengetedzei Mwari mumaclassrooms avanonga vari Mwari, nezita neropa raJesu. Nyasha dzenyu Mwari ngadzivakomberedze Mwari pavanobuda. Nyasha dzenyu ngadzivakomberedze pavanopinda. Nyasha dzenyu Mwari ngadzivakomberedze pavanorara, nezita neropa raJesu. Mwari zvese zvinoda kuvakuwadza Mwari vana vedu Mwari ngazvishaye mukana mukati muupenyu hwavo, nezita neropa raJesu. Mweya yese Mwari inobata wechidiki munyika ino Mwari, ndinonamata Mwari ngaishaye simba pamusoro poupenyu hwavo. Mweya yesatanisimu Mwari, mweya wekutora zvinodhakwa Mwari, tirikurambidza pamusoro pevana vedu mangwanani ano, nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu. Mwari watarirei murimi Mwari wamasimba ose, Mwari warwirei murimi Mwari wamasimba ose, nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu. Tinosasa ropa renyu pamusoro peupenyu hwavana vedu Mwari, kuzvikoro kwavari kuenda Mwari, kudzimba dzavanogara Mwari, mumastrisi mavanotamba Mwari. Watarirei murimi Mwari wamasimba ose, watarirei murimi Mwari wamasimba ose. Ruzhowa rwedenga Mwari tinonamata Mwari, kavhariki yenyu Mwari tinonamata pavana vedu Mwari. Ndakunamata Mwari kunyange pese pavanopinda Mwari, pese pavanoswera Mwari. Feva Mwari kubva kuvanhu vakavakomberedza, feva Mwari kubva kuvarairidzi nematichasi avo Mwari, nezita neropa raJesu. Feva Mwari kubva kusosayati yavanogara mairi Mwari, ndinonamata nezita neropa raJesu. Feva kubva kwamuri Mwari wamasimba ose, warangarirei wawanirewo nyasha Mwari. Dururai nyasha dzenyu pamusoro pevana vedu Mwari. Takumikidza vana vedu kwamuri mangwanani ano Mwari, ngavaitirwe zvakanaka Mwari panzvimbo ino Mwari. Warangarirei Mwari nekuda kwokuti vanopinda panzvimbo ino Mwari, warangarirei nekuda kwokuti vanopinda pasi pemuranda wenyu panzvimbo ino Mwari, nezita neropa raJesu. Mwari tinonamata ruoko rwenyu Mwari, tinonamata ukuru hwenyu Mwari pamusoro pevana vedu Mwari. Ngauonekwe Mwari wamasimba ose, kunyange pavari kukura Mwari wamasimba ose. Waitirewo zvakanaka Mwari wamasimba ose. Ramangwana ravo Mwari ngarive rakajeka Mwari, ramangwana ravo ngarive rakanaka Mwari, nezita neropa raJesu. Maropafadzo Mwari yenyu anopfumisa Mwari, maropafadzo yenyu Mwari ngavavakomberedze Mwari, kunyange pavari kukura Mwari wamasimba ose, nezita neropa raJesu. Tarirai vana vedu panzvimbo ino Mwari, rangarirai Mwari kunyange matinejasi panzvimbo ino, rangarirai Mwari kunyange mayuthi ari panzvimbo ino, nezita neropa raJesu. Vakomberedzei murimi Mwari wamasimba ose, warwirei Mwari kunyange kuhondo dzavanosangana nadzo Mwari semayuthi, warwirei murimi Mwari wamasimba ose, muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndinotienderere pamberi tichinamata. Ndoda kutenda takawane a very successful spirit filled men fellowship camp. Ndoda kutenda wana baba women's fellowship leadership bamasinire nekutirongera a wonderful camp. Ndakaitirwa zvakanaka ku camp. Mangwanani ano tiri panguva enda session, ndoda tingotora this opportunity timbonamatira munhu anonzi baba. Tikaverenga shoko raMwari kuna Ephesians 5 verse 23.
For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the savior. Wanababa ndiwo misoro yemba. They are the head of the family. Kana musoro kasaita zvakanaka, then it means kuti the whole family inoitwa misled. Kana musoro wechitima usi kushanda, zvinoreva kuti matroko ese hapana kwaanoenda. Kana musoro wetrack wegonyeti usi kushanda, ukasafunctiona zvakanaka, zvinoreva kuti trailer yese hapana kwainoenda. Ndinoti tingosvika patinombonamatira wana baba. I want us to take this opportunity and pray for the man, the head of the family. Tese tichanga chinamata wana baba muchazvinamatira. Teenagers, youth, Sunday school, namatira wana baba wenyu. Madzimai ngatitamatira warume wedu. Ndinoti tingonamata kuti Mwari ragarirayo warume wedu. I think patakaenda kukembi, we prayed for so many things. Takadzidziswa zvinhu zvakawanda sana baba. Ndinoti wana baba as individuals tati chinamatawo. Ndinoti tingotanga tichingonamatira kuti zvese zvakanamatirwa nababa wangu, zvese zvakanamatirwa nemurume wangu, Mwari ngazvizadzikiswe. Moenderera futi pamberi moti pane zvimwe Mwari zvamunoziva zvatinoda semhuri zvinokwanisa kunga zvisina kunamatirwa nababa, because dzimwe nguva tinova limited nekufunga kwedu, but toti izvozvo zvamunoziva kuti tinoda semhuri zvatinokwanisa kunga takaita overlook, hatina kunga takapa baba seprayer item kana baba akazviita overlook wachinamata. Mwari tiitirewo. Mwari vanoziva zvakatiringana, vanoziva zvatinoda zviri missing. Toti tingonamata kuti Mwari wawanire nyasha wana baba. Tichikunamatira futi wana baba, takadzidziswa zvakanaka tikanzi tinofanira kurarama a life of constant victory. And kuti tiite constant victory takadzidziswa nenyaya yefaithfulness. Tokuti tingonamatira kuti wana baba zvese zvawakadzidza kuprayer camp wakwanise kuzviimplementa. Muupenyu chinhu chakakosha kuimplementa what you learn. Zvaunonga wadzidza kazhinji kacho hazvirevo kuti hatina kudzidza, takaatenda macourses, takadzidza zvakawanda, but challenge inouya paimplementation. Ngatingonamatira kuti wana baba zvese zvawakadzidza kukempi, nyasha dzekuzviimplementa mudzimba, nyasha dzekuzviimplementa kumabasa, dzingoburukira pamusoro poupenyu hwavo. Tongonamatirawo zvakare kuti protection musoro yemba. Wana baba is the head of the family. Ngatingonamatira protection yedenga. Ngatingonamatira long life. Ndataura kuti musoro kana ukasaita zvakanaka, then it means it will affect the whole family. Baba wakasaita zvakanaka, wana wanoaffectwa, mudzimai anoaffectwa, wese wakatikomberedza wanodependa nesu as head of the family wanoaffectwa. Tongonamatira zvakare kuti Mwari wangoramba wachitipa nyasha dzeprovision sana baba, tikwanise kungoramba tichiriritira mhuri dzedu. Tongoenda futi pamberi paMwari kuti Mwari wangoramba wachitipa that faith. Rino tiri kufamba theme yefaith, act of faith. Chingonamatira kuti baba wangu murume wangu nababa zvinamatire kuti ndisapererwa, whatever challenges that I might come across as a father. Tingonamatira nyasha dzinobva kwaMwari dzekutipa maways ekubuda nemasolutions kumasituations atinonga tichisangana nawo sana baba. Tisasvike pekuti tinoti tapererwa kuna ana amai kana kuwana. I think ndafarira panga pachilidwa intercession, tiri muintercession room, panzi wana wedu wane so much trust in us. Pavari kutouya kwatiri vari kutotarisira kuti pane solution iri kubva kuna baba. So chingonamatira kuti as head of the family wana baba ngawawanirwe nyasha dzekuita come up with masolutions. Mwari wangu wazarurira pese machallenges atinokwanisa kusangana nawo sana baba. Mwari wangu tizarurire kuti tikwanise kuleader mhuri dzedu mune zvakanaka. So ngatiendei pamberi paMwari, ngatinamatire wana baba. Let's take this opportunity tinamatire wana baba wakabva kukembi waitirwe zvakanaka. Father, in the mighty name of Jesus, ndinokutendai Mwari nana baba wamakaisa panzvimbo ino Mwari. Ndinokutendai Mwari nana baba wese wakaenda kukembi nana baba wese wasina kukwanisa kuenda kukembi. Mwari ndakunamatira nyasha dzenyu Mwari panzvimbo ino Mwari, dzikomberedze wana baba semusoro yemba Mwari. Nyasha dzekutungamira mhuri dzamakatipa Mwari, tinonamata nezita neropa raJesu Mwari. Zvese zvatakadzidza Mwari pamwe muchitidzidzisa Mwari kukembi Mwari, tikwanise Mwari kuzviimplementa kumhuri dzedu, tikwanise Mwari kuzviimplementa Mwari kuwana wedu Mwari. Tigonesei Mwari wamasimba wose nezita neropa raJesu. Rangarirai wana baba vari muno Mwari wamasimba wose Mwari, nemhuri dzamakawapa Mwari, kwavari kutungamira mhuri Mwari.
nyasha dzenyu Mwari ngadziburukire kwavari semisoro yemba Mwari. Wisdom neuchenjeri Mwari dziburukire pamusoro poupenyu hwana Baba Mwari, nezita neropa raJesu Mwari. Kunyange patinosangana nemachallenges emhuri Mwari, dururai nyasha dzenyu Mwari dzekuva nemasolutions Mwari. Dururai Mwari nyasha dzenyu Mwari dzekudeposita masolutions mukati meupenyu hwedu sana Baba, nezita neropa raJesu Mwari. Tigonesewo Mwari sana Baba kuda madzimai amakatipa Mwari, tigonesewo Mwari sana Baba kuda vana vamakatipa Mwari. Mwari ndakunamatira nyasha Mwari dzekukwanisa Mwari kureiza mhuri dzamakatipa, nezita neropa raJesu Mwari. Ndakunamata Mwari kunyange machallenges anosangana nana Baba, nyasha dzenyu Mwari dzekukunda Mwari, tinonamata nezita neropa raJesu Mwari. Nyasha dzefaithfulness Mwari pabasa renyu sana Baba, tinonamata nezita neropa raJesu. Nyasha dzefaithfulness Mwari kudzimhuri dzamakatipa, tinonamata nezita neropa raJesu. Tigonesei sana Baba Mwari. Ndakunamatira nyasha dzeprovision Mwari, nezita neropa raJesu ngadziburukire pamusoro pana Baba naumwe naumwe anopinda pano Mwari, nezita neropa raJesu. Nyasha dzeutano Mwari wemasimba ose kwanise kuriritira vana vedu vamakatipa Mwari nemadzimai, tinonamata nezita neropa raJesu. Tirangarirewo tiwanirewo nyasha mangwanani ano, nezita neropa raJesu. Dururai nyasha dzenyu pamusoro poupenyu hwana Baba vanopinda pano, nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu. Tirangarirei mangwanani ano. Tinotaura protection yedenga Mwari kumabasa kwatinoenda Mwari wemasimba ose, pese patinofamba, pese patinopinda, pese patinobuda Mwari sana Baba. Tichengetedzei Mwari wemasimba ose, tikomberedzei murimi Mwari wemasimba ose. Tiri kunamatira favor yenyu Mwari wemasimba ose Mwari, kumabasa kwatinoshanda Mwari, musociety Mwari wese watinoindarakta nawo sana Baba. Nyasha dzefavor Mwari ngadziburukire pamusoro poupenyu hwedu Mwari. Favor yenyu inobva kwamuri Mwari ngaiburukire pamusoro poupenyu hwedu Mwari, nezita neropa raJesu. Amen. Ndinoti tipfuurire pamberi tichinamata. Ndinoti tingonamatira kereke. One of the things chatati tichinamatira kukembi is part of the intercession. Tainamatira nyasha dzemultiplication. Ndinoti timbonamatira. I want us to pray for the church. Ndoda kuti paone multiplication pachurch pano, pakereke pano. Patiri kunamatira multiplication in other ways, zvinoreva kuti growth handiti kukura, handiti kuwandudzwa. Ndoda tingonamata sekereke kuti Mwari watiwanirawo nyasha tiwandudzwe sekereke, tikure mumanumbers. We want growth in numbers, nzvimbo ine izare. Toda kuti tikure zvakare pamweya, spiritual growth. Patiri kunyengetera, patiri kunamata, tikure pamweya. Toda kuti tikure zvakare financially. So ngatingoendera pamberi paMwari tichingonamatira kereke, tinamatira growth takanangana nekereke. Mwari, toda kutendai Mwari nenzvimbo ine yamakatipa. Toda kutendai Mwari, makanga makazviona kuti tichazoya tichinamata tiri panzvimbo ino Mwari, isu tisingazive Mwari. Ndakunamatira nyasha Mwari dzemultiplication panzvimbo ino, multiplication muupenyu hwomwe naumwe anopinda pano Mwari. Zvese zvatinobata nemaoko edu Mwari ngazviwandudzwe Mwari, each and every member anopinda pano Mwari. Ndakunamatira Mwari growth Mwari sekereke Mwari, tikure Mwari sekereke Mwari, numerically Mwari in terms of numbers Mwari. Mwari nzvimbo ino izare Mwari, nezita neropa raJesu. Tikunamatira nyasha dzekukura pamweya Mwari, nyangwe Mwari patiri kunzwa shoko renyu richiparidzwa panzvimbo ino, nyangwe Mwari patiri kuverenga shoko renyu Mwari, nyangwe Mwari patiri kunyengetera tiri kudzimba dzedu. Nyasha Mwari dzekukura pamweya Mwari, nyasha dzespiritual growth Mwari ngadziburukire panzvimbo ino Mwari, nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu. Tiri kunamatira Mwari kukura Mwari, kuwandudzwa Mwari kwemafinances Mwari panzvimbo ino, nezita neropa raJesu. Kuwandudzwa Mwari kwemaofferings edu Mwari, kuwandudzwa Mwari kwematithe edu Mwari. Tinonamata nezita neropa raJesu. Tiri kunamatira kukura Mwari, nyangwe kumaprojects atiri kuita panzvimbo ino Mwari, maprojects atakatarisira kuita panzvimbo ino mugore rino Mwari. Ndinonamatira nyasha Mwari dzesuccess nezita neropa raJesu. Ndikunamatira nyasha dzekukura Mwari, nezita neropa raJesu. Mafinances edu ngaawandudzwe Mwari, manumbers edu ngaawandudzwe Mwari,
mweya yedu Mwari ngaiwandudzwe Mwari panzvimbo ino nezita neropa raJesu. Tirangarireiwo panzvimbo ino. Tiri kutaura nyasha dzemultiplication, tiri kutaura nyasha dzegrowth nezita neropa raJesu. In the mighty name of Jesus. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Ndinoti tingoenda pamberi paMwari zvakare tichinamatira waranda watakapiwa panzvimbo ino, mufundisi wedu, mufundisi Jiriji nemhuri yavo. Ngatingosvika patinonamatira waranda wedu, wafundisi wedu, wafudzi wedu, our visionary, kuti Mwari wawanirewo nyasha pavari kutungamira kereke ino. Mwari wawatungamire kunyange pawanoparidza, Mwari wawatungamire kunyange pavari kutipa macounseling. Basa rechifundisi is not an easy job. Tinoti Mwari wangu wawanira nyasha. Kune hondo dzinorwisa mavisionary. Musoro ndio unonyanya kurwiswa kazhinji kacho. Vanhu vanoziva kuti ukadhila nemusoro, then the rest hapana kunonga kuchaendwa. Saka ndinochingonamatira mufundisi wedu kuti Mwari wawanire nyasha. Mise wese nehondo dzose dzinosumudzwa nevakaipa ngadzishaye simba, ngadzishaye mukana pamusoro poupenyu hwavo nemhuri yawakavapa. Toti Mwari wawarangarire, wawarwire, toda kungokava upenyu hwavo by the blood of Jesus. Mwari wangu wakomberedza kumba kwavanogara, pavanobuda, pavanoswera. Tinamatire zvakare protection yedenga. Mwari wawanire nyasha. Tongonamatira zvakare Mwari wawaropafadze mune zvese zvavanoita, zvavanobata nemaoko avo. Mwari wawaropafadze, maropafadzo, mablessings avanotaura kwatiri sekereke aburukire, awandudzwe mukati meupenyu hwavo nemhuri yavo. Tongonamatira zvakare vabereki wavo, vabereki wavo wane masiblings avo. Mwari waitire zvakanaka vabereki wavo nemasiblings wese wakavakomberedza, wese wari very close to them, because pakaita anything chinodisturba any of the close members of the families, be it masiblings, vabereki wana, zvinoratidza kuti zvinodisturba mufundisi wedu naamai wedu, uye zvinokwanisa kukanganisa chikereke. Saka ngatingoendai pamberi paMwari tichingonamatira mufundisi muzodziwa takapiwa panzvimbo ino. Mwari, toda kutendai Mwari namufundisi Jiriji naamai wamakatipa panzvimbo ino. Mwari, makati tichakupai vafudzi vanobva pasi pemwoyo wenyu. Mwari, makatipa baba naamai mufundisi panzvimbo ino. Mwari, taakuvakumikidza Mwari sekereke. Mwari, tinokavha upenyu hwavo neropa renyu Mwari, nezita neropa raJesu. Misewe yese inosumudzwa nevakaipa Mwari, mweya yese inoda kurwisa basa renyu panzvimbo ino, mweya yese inoda kurwisa Mwari zvakanaka Mwari mukati meupenyu hwavo, tinonamata nezita neropa raJesu. Rwirai Mwari muzodziwa wenyu Mwari, rwirai Mwari muranda wenyu Mwari, rwirai Mwari visionary wedu panzvimbo ino nezita neropa raJesu. Manomano wakaipa, manomano emuwengi ngaashaye mukana mukati meupenyu hwavo nezita neropa raJesu. Mwari, tiri kunamatira Mwari kunyange wana wamakavapa Mwari Shanoni Mwari ngaaongwe nakunashe. Mwari, wachengetedzei, wakomberedzei Mwari, wawanirei nyasha Mwari wamasimba ose. Zvese zvinorwisana neupenyu hwavo Mwari, zvese zvinoda kurwisana nevana wavazodziwa wenyu Mwari, tiri kuzvirayira mangwanani ano nezita neropa raJesu sekereke. Tiri kumira pamukaha sekereke mangwanani ano, ngatishaye mukana nezita neropa raJesu. Tinonamatira Mwari vabereki wavo Mwari, warangarirewo mangwanani ano Mwari. Namatira Mwari masiblings avo Mwari, nevese wari very close to them Mwari, wachengetedzei, wakomberedzei Mwari. Manomano wakaipa, manomano emuwengi ngaashaye mukana pamusoro poupenyu hwevabereki wavo nemasiblings avo Mwari. Zvese zvinoda kuvatadzisa Mwari kushumira shoko renyu vakasununguka Mwari, taakuzvirayira nezita neropa raJesu. Tiri kutaura Mwari utano pamusoro poupenyu hwemuranda wenyu Mwari, nevana vamakavapa nemhuri yavo nezita neropa raJesu. Protection yedenga Mwari ngaiburukire pamusoro poupenyu hwavo. Ropa renyu Mwari rivakomberedze Mwari kumba kwavanogara Mwari, pavanopinda, pavanorara, pavanoswera. Warangarirei murime Mwari nezita neropa raJesu. Mwari, ndiri kunamatira Mwari kunyange Mwari mablessings anobva kwamuri Mwari, maropafadzo enyu anopfumisa Mwari ngaaburukire pamusoro poupenyu hwavo Mwari. Mwari, ndinonamatira kusimudzwa nemi Mwari nezita neropa raJesu. Nyasha dzemari zhinji Mwari, nyasha dzepfuma zhinji Mwari, ngadziburukire pamusoro poupenyu hwavo Mwari. Maropafadzo amakapa Isaac Mwari, maropafadzo amakapa Abrahamu Mwari, maropafadzo amakapa vanoshanda basa renyu Mwari, vakashanda basa renyu Mwari, ngaaburukire pamusoro poupenyu hwavo Mwari. Bless him Father in every way nezita neropa raJesu. Amen. Handiro tingonamatira service yanhasi, tingoenda pamberi paMwari
kuti Mwari tiwanirewo nyasha. Tauya musevhisi yanhasi, mweya mutsvene ngautore nzvimbo yawo. Mwari watitire zvakanaka pari kuimba praise team, pachauya secretary wanhasi, pachauya zviziviso maitems, kunyange pachauya muranda waMwari achishumira muzuva ranhasi. Mweya mutsvene utore nzvimbo yawo. Wari kuuya wakaremerwa mangwanani ano waone dzikinuro yawo. Ngatingoendai pamberi paMwari chinamatira sevhisi yanhasi. Mwari toda kutendai Mwari nesevhisi yanhasi. Mwari toda kutendai Mwari neuwepo wenyu panzvimbo ino mangwanani ano. Toda kutendai Mwari nenyasha dzamaburutsa panzvimbo ino. Mwari taakunamata Mwari pari kumira praise team, Mwari wachiimba Mwari kuzodzwa Mwari ngakuburukire pamusoro poupenyu hwavo. Mwari pachauya MC wanhasi, Mwari pachauya zviziviso, pachauya maministries anhasi, pachamira muranda wenyu Mwari, muzodziwa wenyu Mwari achishumira muzuva ranhasi. Mwari ndikunamatira Mwari nyasha dzenyu Mwari, ndikunamatira Mwari mweya wenyu Mwari. Taurai nesu Mwari mangwanani ano Mwari, kuburikidza nemuranda wenyu Mwari. Mwari zvese zvisina kumira zvakanaka Mwari pari kumira muranda wenyu Mwari. Mwari ngazvitame kubva mukati muupenyu hwedu Mwari. Tigonesei Mwari kunzwa kutaura kwenyu Mwari, kuburikidza nemuranda wenyu makatisa panzvimbo ino Mwari. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, torai nzvimbo yenyu mangwanani ano. Take over this service nezita neropa raJesu. Mwari wese wauya wakaremerwa mangwanani ano, wese wauya wachiyashape kutangira mangwanani ano Mwari, nekuda kwokuti watsika panzvimbo ino Mwari, in your sanctuary Mwari, ngavawane Mwari dzikinuro yawo Mwari, ngavawane Mwari nzira yawo Mwari, masuo ngaazaruke mukati muupenyu hwavo nezita neropa raJesu, in Jesus name, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Warukufara. Hallelujah. Hallelujah. Let us just greet one another. Hallelujah. Shingo farira omumwe. Hallelujah. Aripaduse newe. Just wave. Just hug. Smile at someone. Hallelujah. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. We hug one another and praise the Lord. We hug one another and praise the Lord. We hug one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We Hallelujah. Hallelujah. Pane vagadzirira kufara here. Toda kumbofarira Mwari nai mangwanani ano. Jesu akaroverwa, chasara chiko, uyai tibate basa. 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 Uyai tibate basa.
kuzomutenda. Tauya kuzomutenda to. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda to. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda to. Tauya ne moyo yedu yose. Tauya kuzomutenda ba. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda to. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda to. Tauya kuzomutenda. Tauya kuzomutenda to. Ausiwe unorarama. Tichesu anorarama. Atisi suti norarama. Tichesu anorarama. Tichesu anorarama. Tichesu anorarama. Tichesu anorarama. Tichesu anorarama. Tichesu anorarama.